kulendi iruntubu zvatanga vaovana kana zvinhu zvinge zvakudaisoka hatizive kuti manje nyaya yacho toipedza sei, because inini ndendadzoka ndakuvhiringidzikawo kandoti iwe zvinhu izvi zviri kunyatsoitika for real here kana kuti chii? Right, for now regedza tingotanga tambopanana in brief nyaya dziripo, and because ndikuziva kuti vamwe vanhu vazhinji muri kutaka kudziignore, but this is the current situation right now, and in case you didn't know, bematoziva kuti ndo zvinhu zviri kuitika. Tiri kuti fuel yakwira, fuel kunyika yekwedu yaita sei? Yakwira. Ndo metsi dzacho mamirire adzakaita panapa. Saka yange mbori pa $2.17 kunyanya unoshandisa blend bebe, ende ndo ine namba zhinji yevanhu ndo iri tokwira manje iyo yapa $2.23. That is the current situation, from $2.17 to $2.23. Diesel ndiro diesel rutodonzo madonzero aro handinyatsozva kuti chichiitika. And you know the funny thing, these guys, they're even claiming kuti tatodzikisa tax what yema zvefuel tatodzikisa, and that is not todzikisa ngenda yatokwirira zvekukwirisisa. Isusu tikutofunga kuti vadzikisa kuti idzike, isusu tikutoona kuti vatodzikisa bva yatokwira. So honestly speaking, everyone is confused with this situation, but kuti ngaita sei nyaya dzacho dzinonetsa unongowa kungoti ameno, but ndikuona vanhu vane something chiri kutaurwa with people like an advocate Fedzama here vari kuti you can't increase fuel prices to the most astronomical levels ever known to us, then lie that you have removed taxes. You haven't. You are profiteering it and intentionally inflicting suffering on the masses. You think we don't know that you are the same people who own the fuel companies? We cannot go on like this. This is why we say no to 2030. That's for them here for you. Guys, I don't know. Kuti inopera sei nyaya iri kwe. But asiso zvega nyaya ndavingara panape. Sabuzwa ndakati rundubvuta unzwisoti chichiri kuitika. Right, pane nyaya iri kutaurwa panapa pari kunzonena Chaton Wende. I will support anyone who takes a break from politics to go to the United States with his wife and son, but don't post and pretend like you are in Zimbabwe. You are just being cruel and inconsiderate. The struggle in Zimbabwe is real. So wende ari kutaura nezvei? Wende muchidimbu, in short, wende ari kuti Chamisa akaenda kunogara kuAmerica iye nemudzimai wake nemwana wake. Ndo zvekutaurwa naChaton Wende. Tatatonzi iwe uchimomira kupretenda uchitanga uri kuZimbabwe, uchingoposta uchitaura semunhu ari kuchi. Honestly speaking, I am confused, because tinenge chingoti maleaders ariko vari kufesa or something chiri kufesa nevamwe vanhu vese, because honestly speaking mana uchinzi kuti fuel yanga 217 ya 223 ya kubva kudola something kuma $45 kwengeriwewe uri padhuze unototanga kutofeel the pain. But I'm not here kuti ndiswere nchitaura izvozvo, because chimwe chinhu chiri kuconfuse panapa ndechekuti recently pane CAB3 ningirikini yakaitikwa paida kuitwa public hearing yeCAB3 yayaitwa. Ndakaona Love Mumadhuka itaura kuti is super security tiri vadiki, but security tapuwa panapa tapuwa security naChamisa. Security yake driver arundi driver kwaChamisa, but ndo atoti papa kugara. Ndosaka maona papa chirowa vamwe isa atina kurowa. Saka zvozvodzoka zvondiconfuse futi kuti kana ari kuti tapuwa security navakomanawa, saka apa akunzi haasi muZimbabwe futi zviri kufamba sei? I don't want to waste much of your time. Zvakawanda zviri loading. Inini ndangoti dzimwe nyaya ndinongopfura nepo kana vanongotaura ndotonyarara ndokoti zvimwe zvacho munozozvionerawo mega kusinzi mavanhu vakuru. Ngatimbofanira kuteerera zvitaurwa nababa utara panapa to mozondiudza kuti totangira papi nyaya dzake. Kuliyeni madi apo madi zvakamira sei, dziri sei ndima dzenyu, dziri sei ndima rwaibasa kuliyeni ndinzoti zvizwe pulanzini. Dautaura nyaya vanhu pamutoko ava vanzwa here pamutoko waenda kutowawo
Vanhu kwamutoko kuliende vatore musheba iye amadzana mevoka matsikidzi magokoko vanhu vaniwo aya chiwanga azare murodhi kozara murodhi vachitaura zvekupenga kuti hanzi kwai tikusapota vamunanga kwa 2030 manesi ari kusiraika muzvipatara auda mari asi vanhu vamwe vanhu kuliendika vanhu vaiti serious ava uku ndononzi kuhwara kuri kuitika vanhu kwamutoko kana kuti amene ndovati chii kulienda shuwa mumwe atakwena mabhazi waitaura zvekupenga kwai 2030 yokuita sei 2030 nyika iri kuita uome hwako kusvika papoindi yakadai so manesi haana mari muzvipatara havasi kutambira mari asi vatoanzi kwai 2030 chiko chauda kuita munanga kwai chokuba izvo zviendo zvavangateva zviri kwai 2030 munyika hamuna mabasa kuliendi imbondisvitsira vanhu wakwamutoko vamwanya kuti kwai neni ndiri samutoko kuliendi but zvirikuitika nomhuka idzo kana kuti haasi vanhu pamhuka idzo imhuka idzo dziyedzi bcause hazviite nevanhu vakakwana munodoka muchioshandisa vanhu zvakapusa kudari so vanhu vanoda kudzingirisiwa kuona nyika ikati ine vanhu vakadai so hakuna kwatinoenda zvenyika kuliendi hakuna kwatinoenda aripo umwe bhururu ari kubuda ipapo anonzi nyara kari mazondo ndiyo tsikidzi yomunhu imbavha munhu iyoyo ari kubuda aitaura zvekuti kwai tikutsikira munanga ka 2030 imbavha munhu iyoyo kuliendi mbavha inoziva ini ndo zvakadoka achinyepera vanhu kuti kwai tikutsikira 2030 yokuita sei yokubira vanhu vaishupika munyika imomo vanhu vari kufa vatambura munyika kuliendi musina madiscipline pain panado asi munhu akuya kuitaura kuti kwai 2030 kwaiti mapurojekti otikiti okuitei mapurojekti okupuwa turaisi home makapu ndipo mapurojekti vakutaura unoziva vanhu soka tikasvika pakuita pfungwa dzakaita kudokerera soka purojekti yokupuwa kapu turaisi tomukapu tuye tunotekera nopureti tuyo turaisi kuti ukakaisa mupureti kanobva katanga kutoita hunge humakonyi tohara kuti kwai mapurojekti ari kuitwa namunangagwa okupa vanhu tuhuku twakapfatoka tuyo vanhu aya vanoda kuzovabvunza dai unzi zvamuka zvakachinja ka hauda kumbovadzingirisa tione kuti ndewaisa kupi vanhu iyava musoro hautore mushaka vanditini vanhu aenda kotohwipikwa garo kandobuda mhuno dzichitenge mashure koguru sei vanhu vaida niri padhuze naida kumbovashashanga noshamusere because musoro hautore mushaka musoro hautore mushaka but rekei vaite ndo zvavari kufurira but hakuna kwavari kuenda pa zviri kupera maimanyi zvavari kunyeperana izvo hakuna zviri kuenda pa vari kutopamhanya chete munangwa kwavakuita se kana yambori purezidendi akambovhotiwa nani kwandi kwai purezidendi wani purezidendi wacho ipurezidendi wani bonga romunhu kanonzani kakatemba muriswa kanotenga kazora upfuusi hunenge kamhuka kari mubako vanhu vacho vakutokajaidza kana ya majena adoka achifurukuchiwa nokamunhu ikoka watadza kukadzingirisa iyo tadza kukadzingirisa unoziva kuliendi vanhu vakutoti nyangadza vanhu vakugara musango munyika hamuna vanhu basa vanhu kuti 2030 yokuita sei vanachirama nevanhu vakadai so zvaakuda nyasha dzaMwari manje